vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. So pane imwe message iyo yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu as a WhatsApp voice note. Ndokubva ndazoita type up that voice note. Regedzai ndinge ndichikupai narration yevoice note iroro. So narration yacho yakamira sekudai so. Hanzi makadii enyu mukomanashi, wakadii zvawo upenyu, inini ndiri mudzimai wechikuru, nyaya yangu yakamira yakadai. Amai vangu vakati vaita pamuviri pangu, vakabva vaita zviya zvekuti vainge vaita zvekumitisiwa nababa vangu. Vakati vamitisiwa kudaro, vakabva vazonondiberekera kumusha kwavo. Saka after ndaberekwa, amai vangu ndipo pavakazodzokera munzvimbo iyo yavainge vachishanda. Pavakadzokera vainge vainini, ndokubva vazondichengeta amai vangu kusvika kuma 3 years. Vakabva vazondiendesa kuna amai vavo, ndikabva ndazotanga kugara nambuya, asi baba vangu ndainge ndichivaziva zvangu. Nekuda kwekuti panzvimbo pacho apo painge pachishandira amai vangu, ndipo zvekare panzvimbo apo painge pachishandira baba vangu. Saka baba vangu, nekuti ndiri mwana wekwani, ndainge ndichitozviziva, nekuda kwekuti ndainge ndakatoudzwa nezvazvo. Ndakazoti ndava kuchengetwa nambuya nasekuru. Sekuru vainge vachishandira zvavo kune rimwe guta, mbuya ndivo vatainge tigere navo kumusha. Saka mbuya vakatichengeta. Zvakaitika ndezvekuti amai vangu ava kumashure uko vainge vakaita zvekare vamwe vana vaviri, ndokubva vazomitiswa zvekare. Pavakamitiswa ndipo pakabva pachizozvarwa inini. Saka taingogara nambuya tese ipapo pamusha, tichingoitawo mabasa ipapo. Amai vedu kubva ipapo hatina kana kuzombobvira tavaona. Vakabva vazoroorwa zvekare nemumwe murume, ndokubva vazoenda. Amai vakaenda, kubva zvavakaenda havana kana kuzombogara vazodzoka. Amai vakandisiya apo pandainge ndiine 5 years. Saka ndakazotanga kuenda kuchikoro, even though amai ndainge ndava kusatombovaona zvachose. Baba vangu ndaivaona kana ndaendawo uko kwainge kuchishandira amai. Panguva amai pavainge vachiri kushandirawo panzvimbo ipapo, ndo pandaikwanisawo kungoonawo baba vangu. So zvakazoitika ndezvekuti kubva pakazoenda amai vangu, handina kana kuzombokwanisa kuzomboenda kunoona baba vangu. Baba vakabva vazoroorawo munzvimbo imomo. Kubva baba vangu pavakazoroora, havana kana kuzombogara vazonditsvakawo. Apa ndaingosangana nezvinhu zvakasiyana-siyana. Ndichikura kudaro ndaingorwara zvainge zvisinganzwisisike. Ndairwara nezvirwere zvinosanganisira zvirwere zvemusana, zvirwere zvemakumbo. Asi mbuya vangu vaifamba neni. Ambuya vaiti kana vafamba neni, vaibva vazoudzwa kuti mwana uyu ane chivanhu chiri paari. Dzimweni dzenguva ambuya vangu ava vaikwanisa kungonditora vobva vazondiendesa kumachechi emapostori uko kwatainge tichipinda. Zvino pane imwe nguva ambuya vangu pavakanditora, vakati vanditora kudaro, ndokubva vazondiendesa kuchechi yepostori. Ndikabva ndazonoiswa pamapopoma emvura. Ndakati ndaiswa pamapopoma emvura kudaro, ndakabva ndazotanga kunamatirwa. Zvese izvi zvichiitika ndainge ndichiri mwana mudiki. Pakaitika zvakaitika ipapo kusvika ndazonzi handaifanira kuti ndinge ndichizotambira pedo zvekare nerwizi, asi inini zvainge zvabva mukuitika. Ndainge ndisingatombozivi kuti zvii chaizvo zvakaitika. Saka zvadaro ndakaramba ndichigara nambuya hangu. Ende panguva yekuti inini ndaifanira kuti ndinge ndichienda kunotorerwa birth certificate, amai vangu havana kana kumbowanikwa. Zvekare pamwe chete nababa vangu havana kana kumbogara vawanikwa. Zvadaro ambuya vakati vaona kuti ndo situation yainge iripo, then mbuya vakabva vazongotora tsamba yavo yemuchato, ndokuzototoreswa kwatakazotoitwa mabirth certificate. Vakakwanisa kungotitoresa tiri 2 chete, inini neimwe sister yangu. Then imwe sister yangu kusvika muzuva ranhasi haana kana madocuments iwawawa. Ende atova mukadzi mukuru, atova ne 55 years, but still no documents at all.
saka ndakazosvika pazera rekuti ndainge ndava musikana ainge ati kurei, ndainge ndatosvikawo kumagrade 7. ndakabva ndafunga kuti zvino zvandayaruka kudai chiregedzai ndinge ndichiendawo kuHarare kuti ndinge ndichienda kunotsvakawo basa muHarare imomo, nekuti ndainge ndichishayirwa mari yekuti ndinge ndichienda kusekondari. ndakabva ndazoita mari icho panext door. ndichiita mari icho kudaro ndainge ndichiitira kuti ndinge ndichiwana mari yebhazi yekuti ndinge ndichizokwanisa kuendawo kuHarare. Zvinhu izvi pazvakaitika mainge muri muna December. Vanhu vakazoti vauya kuXmas kumusha. ndakabva ndazotaimirawo sekuru vangu avo vainge vauya kumusha, ivo vainge vachigara kuHarare. ndakabva ndazovakumbira ndikati, sekuru, ndinokumbirawo kuti pamunozodzokera ndinokumbirawo kuti ndinge ndichizoendawo nemi. ndikati kana ndazoendawo kuHarare ndinoda kuti ndinge ndichizonotsvakawo basa ikoko. Ivo sekuru vakabva vati it is okay, ndinokwanisa kuenda ndobva ndazonokusiya kumba kwehanzvadzi yangu, nekuti hanzvadzi yavo yainge yavaudza kuti pamunoenda kumusha munge muchizouya naye kuno. ndokuzotoenda kwatakazotoitawo kuHarare. ndakati ndasvika muHarare then ndokubva ndazonombosiyiwa kumba kwaamainini, sister yaamai vangu. then ndakati ndasvika kuya, amainini vangu ava vakabva vaita sekunge vainge vachindinzwira kamwe kakundinzwira tsitsiso. vakabva vati, nezera rako iri rekedzai ndinge ndichikuendesa kuchikoro nekuda kwekuti uchiri mwana mudiki. asi zvakabva zvazongogumirawo mukutaura zvechikoro. kuchikoro chaiko handina kana kuzombogara ndaenda, ndainge ndatongovawo maid wavo. chese chainzi chinofanira kuti chinge chichiwachwa ndaifanira kuti ndinge ndichichiwacha ndiri inini, kuburikidza nezvose zviya zvinoshandiswa mubedroom panguva iya yekuti vanhu vanenge vachiita bonde. ndini ndainge ndichiwacha zvose zvainge zvichipfukwa nemurume wavo, ndini ndaiwacha. ndakagara kusvika vanhu vemuraini vatanga kundinzwira tsitsi. ndakabva ndazotsvakirwa murume uyu wandakatsvakirwa ainge ari musoja. ndokubva ndazobvisirwa mari. ndakabvisirwa mari apo pandainge ndiine 14 years, asi kunoroorwa kwacho mari yakanobviswa kumusha kwaamai. amai vangu vainge vasipo. ana amai nini ava ndivo vakabva vatora mari iya ndokubva vazoidya. pamazuva aya murume wangu ainge achisevenzera kuMozambique, saka ndakagara gore murume asipo, asi ndiri kumusha kwehama dzemurume kusvika ndazova ne15 years. ndipo paakazouya murume akabva azotanga kugara neni. ndipo pandakabva ndazotakura pamuviri. ndipo pandakabva ndazoita mwana wangu wekutanga. umwe mwana ndakazomuita zvino pandainge ndava ne18 years wechi2. saka ndakaita gore mwana nekusagona kushandisa family planning nekuda kwekuti ndainge ndichiri mwana mudiki. asi upenyu wainge usina kana kumbomira zvakanaka. zvinhu zvangu zvainge zvakangondiomera, asi painge pasitomborina kana zvekuzviita. kana vari saamai vangu handina kana kumbovaona. ndakaitwa operation nekuti masuo acho akashayikwa. mumwe mwana ainge akaitawo bridge, saka ndakabva ndazochekwa panhumbu dzangu dzose. so murume wangu akafunga kuti tinge tichichata. ndokubva tazochata, asi amai vangu handina kuvaona. vana sekuru ndivo vega vakauya, asi taingonzwa kuti variko mbuya ndivo vainge vana amai. sezvisineiwo mbuya vakabva vashaya, ndokubva kwazongosara sekuru. ndakambozama kuti ndinge ndichitsvakawo baba vangu, so ndakanobvunza mukoma waamai vangu. vakabva vati pana tete vako vari pedyo apa. saka ndakabva ndazoendeswa kuna tete. ndakati ndaenda kuna tete vaya, tete vakabva vanofara. ndokubva varonga zuva rekuti taifanira kuti tinge tichienda kunoonana nababa. sekuru baba vababa vangu vakabva vatouya vakafara zvisingaite, asi baba vangu havana kufara nazvo. ndinofunga kuti mudzimai wavo ndiye ainge asingatombodi nezvangu. takaita zvekunoonanirana mupaki kana kutombosvitsana kumba kwababa vangu. baba vainge vaine upenyu hwavo hwainge hwakanakisisa. so pamba pamwene pakabva pazotanga kundiomera mushure vana tete vadzoka kubva kuvarume. so ndakaudza murume kuti pamba hapasi kugarika nekuda kwekuti hanzvadzi dzake nadzo dzainge dzadzoka pamba, saka painge pava netension. saka takatsvaka pekugara tega tikatanga kuloja. takagara zvakanaka nemurume wangu.
saka takati tachata mukomanashi ndiko kutanga kwakaita kuchinja zvinhu. Murume wangu akaita sekunge ainge ava kurasika njere. Akati zvinhu zvatawana pamapresents akati zvinhu zvose zviya zvatainge tawana pamapresents emuchato zvawandisa, saka ngatichizvitengesai. Akabva atanga kutengesa zvinhu zviya zvatainge takawana pamuchato pedu. Zvinhu izvi achizvitengesa, ainge achizvitengesa nesick money kuti chaifanira kuti chinge chichitengwa ne$5 US aibva achiita 50 cent. Ndipo pandakatanga kuti kochi chiri kuda kumboitika, kusvika ava kuti kana yava payday mari yainge yava kusatombouya mumba. Aidya mari odzoka asina kana cent, kusvika pakushaya mari yerent. Apa tainge tichigara mu3 rooms, asi mumba mainge musisina zvinhu, zvose zvainge zvapera kutengeswa. Masofa akatengesa, kubasa ainge ava kusatomboenda, ainge ava kutotevererwa nevanhu vekubasa. Obva asungwa, obva aita 6 months asingatambire pay. Zvinhu zvainge zvava kundiomera. Ndakasvika pakutsvaka 1 room, upenyu hwakabva hwatanga kuoma mu1 room imomo. Ndakazonzwa kuti pane kwaitorwa vanhu paipurwa fodya. Ndakanoshanda kufodya kuya ndichiendesa vana kuchikoro. Murume ainge ava kuuya apo neapo. Ndipo pandakati chinonzi ndine murume chii ipapapa, regai ndibve ndiende paasingazivi. Ndiri pakati pekufunga izvozvo, ndokubva atouya nerori yekuda kututa zvinhu zvakanga zvasara mumba. Achisvika ndakapopota zvisingaiti, ndikati ndinokusungisai mukatora zvinhu zvangu. Vakabva vasiya zvinhu zviya. Saka vamwene vangu vaiziva kuti aimbozviita zvekutora zvinhu achitengesa, asi havana kundiudza kuti uhu ndihwo hwainge huri unhu hwake. Saka ndakaramba ndichibva, ndokubva ndazoenda, ndokubva ndazonoudza mapurisa. Iye achibva abva, ndakabva ndatotama pamba apa, ndikabva ndaendesa zvinhu zviya pane imwe imba yandainge ndakumbira, zvikabva zvaiswa panze. Zvinhu zvakaita svondo zviri panze, kusvika ndatsvaka tete vangu vakauya nemurume wavo vakaisa zvinhu kumba kwavo. Ndikati regai ndichinogara kwatete sezvo ndainge ndisina kwekugara. Asi tete vakanditambira zvakanaka, asi vakanditi ini ndiri kutochengetwawo nemurume wangu pano, saka kuti uchiuya nevana vako pano hazviiti, chiona kuti vana ungavaisa kupi. Ndikati zvakanaka. Ndakanokumbira amwene vangu vana, then ndakaenda ndikanokumbira vamwene vangu kuti vange vachigara nevana. Vana ndokubva vazoenda vakanogara kumba kwavamwene vangu. Ndakatanga kutsvaka basa, ndikabva ndawana basa. Upenyu hwakatanga kuita zvainge zviri nani. Ndokubva ndatanga kuti each and every month ndainge ndichiendesa grocery. Vana vainge vava kutokwanisa kuenda kuchikoro, baba vacho vachingoti nhasi apa mangwana apa, nekuda kwekuti vainge vachingorasika njere. Vakazorwara malaria, vakabva vapiwa bed kuchipatara kukemp yemasoja kwavainge vari, vakabva vatoshayika. Inini ndainge ndisipo, ndainge ndiri kubasa. Vakazotosvika pakuvigwa, inini painge pasina kana chandainge ndamboudzwa. Ndakazotoenda semazuva ose, ndainge ndatoenda nemagroceries evana sezvo ndainge ndichingoita mazuva ose. Ndakasvika vanhu vainge vakasuwa, saka ndakangofunga kuti maybe havasi kundida, asi vakazoshedza mwana wangu vamupa gwati remuti. Then vakabva vamupa gwati riya remuti, vakabva vati kwandiri, chienda unobatisa amai vako uti masvika baba vashaya pekutanga handina kuzvigamuchira. Pasina nguva vanhu vainge vava kutouya vachitobata maoko. Chaindinetsa ndechekuti why vasina kundiudza zvinhu izvi pazvakaitika. To my surprise, vainge vachitofambira nyaya dzemari kare. Vakatobatsirana nesista yaamai vangu pandakatanga kugara, pandakabva kumusha. Vakati mwana uyu haangambopiwi mari iyoyo, nekuti kana akapiwa mari iyoyo anobva azoita zvechihure, nekuda kwekuti vainge vachiti ndainge ndichiri mwana mudiki. Mari yacho yakabva yazopiwa vatete. Vatete vakabva vazotanga kutozviitira zvinhu zvavo nemari iyoyo, vachizviitira ivo nevana vavo. Vakabva vatovakisa maboy sky acho avakavakisa ndiwo akabva azopwanywa pakauya muramba tsvina. Inini handina kana chandakambogara ndapiwa, hapana kana chandakambogara ndawana. Ndakaramba ndichingozvishandira, ndichingozvichengetera vana vangu. Ndakazosangana nemurume wandiinaye, ndikabva ndazoroorwa kwana sekuru futi. Vakatora futi mari, baba vangu
havana kana kumbogara vaudzwa. Ndakachata zvekare nemurume uyu ndokubva azoenda kuSouth Africa achindisiya muZimbabwe, asi holiday yose ndainge ndichingoenda kuSouth Africa. Ndakaita vana vaviri nemurume uyu nevamwe 2 vandakaita kwekutanga, asi murume wangu akati nditore vana ndinge ndichigara navo ipapo. Saka ndakati ndaenda kuSouth, takati tasvika paborder ndakanogara pana vamwe mai vakati vainge vaine chiratidzo chavainge vachiona pandiri. Vakabva vati kwandiri, baba venyu vari kupi? Vari vese naamai venyu here? Ndikabva ndati ehe, nekuda kwekuti zvose zvavainge vachitaura zvainge zvichitondibohwa. Asi vakabva vati hamusi kuda kutaura neni, asi ndaona maroorerwo amaita azokusimudzirai mhepo. Ndaona chinhu chinonzi imba chakurambirai muupenyu hwenyu. Asi ndakati ini zvokuprofitwa handitombodi. Vakati munayo imba, asi kwairi kuenda hakuna, asi handina kana kumbogara ndavateerera amai ivavo. Ndakanoita holiday yangu zvakanaka nevana vangu vese ndokubva ndazodzoka zvangu kuno kuZimbabwe. February ndakafonerwa kuti murume wenyu atoita tsaona, asi haana kukuvara, asi huyai. Ndakakwira ndokubva ndazoenda kuSouth Africa. Ndichisvika doctor akati murume wangu akakuvara zvakanyanyisisa, anzi akakuvara mukati, saka mubrain make makadonhera ropa. Saka ropa iri ndo ratiri kuda kuflasha kuti ringe richizobuda after 7 days. Akabva azoita right, achiratidza semunhu ainge asina kana painge pachimurwadza. Tainge tichitotaura zvakanaka, asi musoro ndiwo waainge achiti unombopota uchimbomurwadza. Sezvisineiwo, June murume wangu akabva ashaya, ndokubva tazouya kuno akabva azovigwa. Amai vangu havana kuuya kana kubvira vabudikira muupenyu hwangu, asi baba vangu kunhamo vakauya. Saka mhuri yeZimbabwe, kuuya kwandaita handizivi kuti pane chikaranga here chakaitika pandiri kana chakakanganiswa pandiri, uye zvinoitwa sei kuti kana munhu warerwa kwana sekuru. Inini mombe yechirowedzwa ana sekuru ndakavapa ndakazvimirira, kwete pakuti paroora rangu. Ndakaunganidza mari ndikavapa mari yemombe iyi, ndikatenda ndikatenga zvekare imwe mombe yekuoneka. Saka mhuri yeZimbabwe, ndinokumbirawo kuti mundiudze kuti nyaya iyi ingaitwa sei. Pane pandakatadza here? Ndateerera. Ndinoda kuti ndinge ndichiziva kuti ndoita sei kuti upenyu hwangu hunge huchizotambanuka. Izvezvi kuvana vangu vasikana vakangomitiswa nekusiyiwa. Mukomana anoita sedzisina kukwana. Ndiri kukumbirawo rubatsiro. Ndichazouya nepart number 2. Handizivi kuti ikesi here yokurambwa kwandakaitwa naamai nababa vangu. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu mushure mekunge vanditumidzira voice note yavo. Hei, zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi yangu handichazivi kuti ingava iri kesi here kana kuti pane zvakaitika kwandiri. Please ngativabatsireiwo mucomment section.